Vanhu vakanzwa kuti muteuro wapfuma. Vanzwa kuti chii? Muteuro wapfuma. Ndiyo ipfuma yatapiwa naBaba. Atizva panguva ino tidzinge mudzimu namashare. Tozotaura kuseri kwazvo Baba. Saka tengatisa tsvimbo yako pafudzi. Ndiwe une tsvimbo nhasi. Ruvara mama. Tifambe kuedzera Baba. Zakaria Zakaria
Jumba ino yakapenya yenye zigare kale. Ano anogara pamasofera apo vasumuke. Anoziva zvepano avasumukai. Varipo here bana? Uyai padhuze baba. Haleluya. Nzvimbo ino ndo yaine highest kuitirwa chihure. Ndini ndakavharisa chihure chepapulesi. Ruvara kamore. Pana apa patakauya kuzonamata pano takatakura masaga nemasaga emaplastiki evasikana nevakomana vaiuya panapa. Uripo here dai ramani sumuka. Uya mudare watakataka uya kuno. Manya tuni. Ruvara kamore. Ruvara kamore. Ruvara kamore. Hallelujah. Bado sakanaka. Yesu bado sakadi. Aruma ndo anakatanga nawa. Amen. Abarapo. Rufara kwamo. Amen. Uyu aisa kuna garasna udakana matu wane murumo. Uyu arapo. Ndakamuda chiti ndokuda uchidhako wakadaro. Amen. Kutado taka uzosia doro anakasiya ashuja uzosia doro murumo arapo. Amen. Rufara kwamo. Amen. Ndikati baba tatenda ndo vana vanda kusira. Inja kwenu. Amen. Ndikadzoka ndoona kuti mimba ine mabrother here kana kuti ine chii. Zvino haina mabrother ine matriplets. Amen. Ino ndemweya, ndemweya. Ino ndemweya, ndemweya. Ino ndemweya, ndemweya. Ino ndemweya, ndemweya. Rufara kamore. Ndoti gaga. Ndati munzwisise kuti setiri papo. Haleluya.
Urufara kamo. Amen. Zilikuwa shetu shakauya shweda kufiringiza uyu. Zafiringiza uyu zafiringiza inini. Amen. Sasa zibata sakaraka. Na matamwari rudo. Amen. Aishitsiwa. Kuna matamusa. Amen. Kuna matarunyararo. Amen. Urufara kamo. Amen. Urufara kamo. Amen. Urufara kamo. Amen. Shaka pana vai wanazoni. Jadi dasara kuchitera. Haleluya. Amen. Urufara kamo. Amen. Ini sadauna pana hapa mna ushoni. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Awa baba abazangu nje kwa mabhiza. Amabhiza amayangu shaifu. Haleluya. Amen. Chobakizana chudarana murunyara. Amen. Urufara kamo. Amen. Yawe postor editi. Urufara kamo. Amen. Wesi ndio kumusha kwanza. Ndio kumusha kwanza mudoro. Urufara kamo. Amen. Saka pana chekurwa nawe bati atikagone kurwa kure tichaza kurwa nevari pana. Saka kwa zona vanobva kunze uko. Ndatoyambira ndapedza. Amen. Yambira ndadi. Amen. Saka veshe vanga vasina vana nasi vapiwa vana. Urufara kamo. Vane zvirwere zvekudonha ngavasimuke. Vane zvirwere zvekudonha. Baba vati ngavasimuke ngavapinde mugwanza. Baba vaprofitairesa zvirwere izvo. Urufara kamo. Muimbiri weimba vhesi zvirwere zvonyaradzwa. Pindai muyereswe tasvika. Haleluya. Urufara kamo. Aduna leo. Urufara kamo. Haleluya. Vashirika mabasa vapugama vari pavari. Vari kutsvaga mabasa. Zvozvati mabasa akuna. Asi vari kumatsvaga vachimada. Vanonamata vanotungamirirwa nemweya mutsvene. Usasare vakumana pane vavo. Urufara kamo. Tarsai kuma besua. Baba murukutenda munumira mgwaza wavereswa ngavabude. Urufara kamo. Urufara kamo. Napika kana tumana Jehova. Mulira vatema. Urufara kamo. Haleluya. Tumojatere. Haleluya. Tumuzama mabesua. Baba murukutenda mtanga mtina maka mnamaka. Haleluya. Urufara kamo. Vanhu kana vachigoti muteuro wopfumba vazvezva zvinoreva. Urufara kamo. Vari kuita mabasa avo emaoko nevari pamabasa vari kuda mapromotion. Vataurireko kuti vari kuda promotion. Vari kuita mabasa emaoko chasvika chikomborero chandapiwa naBaba kukomborera nyika ino. Bunzi vari kuda mabasa. Vari kuda mapromotion vari pamabasa emaoko. Bunzi yasvika nguva yandapiwa naBaba yokuti kusangana nechiteuro.
Rubara wamo. Rubara wamo. Kwanza baba baba tinda just kama hapo. Rubara wamo. Rubara wamo.